Shut up, right. So, pange pana zvinyama-nyama zvasara makuseni. Zvinyama-nyama zvasara makuseni zvakadai so izvi. Unogona kungozoisawo pamusoro kuti ngokudzisawo. Because haudi handirase food, sarasa food vanhu vanotambura. Food hairaswe saka. Izvi zvasara makuseni izvi. Iswa. Pana ruda yejo yatonzi. Pana ruda yejo tinzo tarikuda. Guys. Gumbo rangu riri kurwadza though. Saka nyama wotora chibvu chasara chiya wozobika mangwana. Right. Pane vane mibvunzo here ndapedza kabika. Iri sadza rinoona maiwi. Harisi handsome but ronaka sadza racho. Ndere sadza rakafanana nemunhu akashata, munhu akashata nokuti rakashata. Saka unomudiko mukadzi akashata. Umudiko murume akashata. Hachatongoda mumuzive henyu. Chatongoti nyamumuzivi. Ndo zvanenge achiti chatongoti weimwe hamumuzivi henyu. Chatongoti. Ndo zvakaita sadza rangu. Nedrink yangu. Drink yangu idrink 5 mu1. Drink 5 but drink 1. Wotora banga rako woridzosera muhombodo. Wapedza wonoisa kudrowa remapanga because ndarisuka kudala. Wogeza mavoko sakangana wogeza mavoko. Wogeza mavoko. Ndatangira washing machine iri paquick kupedza kubika. Iyo washing machine yatanga ndichitanga ndairega yakatanga ndaitangira kupedza. Kana kuva sadza rimbodza rikaende kubatire kamwe pakapenga kadiki. Nyatsona sadza mbodza. Harina matire muruoko. Kwaona sadza risingana matire muruoko. Urikuona so? Urikuona machendo akaita muoko wangu? Urikuona sadza iri? Urikuona? Harina matire. Urikuona manakiro akaita muoko wangu? Kana sadza rana matire. Ndo zvinoratidza kuti harisi mbodza. Muriwo uyo wangoda kuibvisa bhodza so kangana mandi disturb. But muriwo unofanirwa kusara wakaita green kwete kuzoita yellow so. Ana pasina nemubvunzo bye. Tunyama tudiki twedu twatsvazva but turi okay. Saka unogona kutemurira sadza netunyama. Kanyama kadai unongotora musuva uye 1. Wononga muzanyama kanenge kadiki so. Ukaenda muromo. Hapana veggie, hapana soup. Nyama enda kuside. Musuva kuside. Wotsenga nyama. Sadza tsenga. Kama ngapisi musuva koperekeza. Haufoka rora. Haurori foot. Ngabika zvizvi. Haurori foot. Kana wadero. Utora munzo wobaya button relight. Kuti vanhu voramba vakapukera uchimwa vanhu vachaenda. Uchimwa vanhu vachaenda kabhozwa pedza bika. Voramba uchidya. Zvino kana uchidya sadza. Isusu takakura tichitambura. Taikwanisa kuseva. Taidya musuva. Seva musatambura. Saka waikwanisa kuseva kamuriwo kakadai so. Kagona pedza musuva. Saka unofanirwa kutenda Mwari. Unofanirwa kutenda Mwari kuti aiwa. Hauchadyi uchidero. Saka wotora zinyama rasara makuseni riya rakakura riya. Wori peta wori kanda muromo. Wotora zimusuva riya. Usadya usina wotora muriwo bozi. Muriwo hausourya. Unotitenda Mwari ndaimbotambura. Usati kamuriwo wako. Usaisa gomba pamusuva. Usaisa gomba. Harisi derereni. Sikebisa gomba pamusuva inofanirwa kuregwa. Saka wodai. Wogara kuita maexercise. Kuti dumbu rimboita chiserera because sadza rinokonzera dumbu. Saka wadero nyama inenge ichiriko kumatadza uko. Hafu yacho ndaimedza yaenda nemusuva. Imwe nyama ichiriko.
Musuva number 2 otevera. Musuva number 2. And is this supposed to be fun? No. Why should you be fun in kudya sadza? Iwe. Why should not the comedy? I don't know. Rachel, this is not comedy. This is actually eating. I say, the food is going through here. This is not comedy. Listen, if you came here for comedy, bye-bye. Many people, I'm telling you what you said. Sadza no so. Unotora msuva cheroada. Doesn't matter. When we were young, when I'm like, but you live by yourself. You live by yourself. Do what you want. If you want to put your leg on the curl there, put your leg like that. You have to live by yourself. And the kid go gaga. No! If you want to eat like this, you can eat sadza. Even upside down. Do you know if you're upside down, you can still swallow sadza when you're upside down? Science is no good there. You can swallow while upside down. So, when I was in Yamazelle, I'm made of the 20. You can pick 2 at once. And all this is very cheap. It's not very expensive. It's very, very cheap. It's less than $3. Market. You don't have to take out the matches. Don't worry about the noise. Washing machine. Then come to the diga. Come Rio. Then walk around green vegetable again. You don't need to take nyama because the nyama is already in the mouth. So this is now green vegetable. You don't need to close your mouth because you live by yourself. Look at the waiter. Do what you want. Then don't mix nyama and morio. Sadza should be in the middle. Nyama is here, morio is here. So you chew. What you enjoy the food better. Not in the food, they would morio 1, shells 2, kana 1. And you're like, Then, washing machine happens. Then, hands were big here. No, when I went to McDonald's. When I end up McDonald's. McDonald's. And then the McDonald's. The kids are there eating McDonald's. Don't mind the kids. Why are you worried about the kids? Carapas. So then the last bit. And when you check this out, they still got shape here. So if you come, but go big over there. So if you take a photo, what's the one there? Eh, mama, that's the area, mama. Okay. But you could never appear a big. Some people that say, so if you're doing this way, like, now you can tell Sadaria or Tina or Badaragadai. So an anger don't Badara should be so on a soapy. So another just but Unombe Rapera. I'm not gonna finish this because knows of Mandokara. So I will finish this in the Babalai. So what they wrong? What will be my comments? And the footing. Ellen is watching Ellen. When I Ellen was watching England. When it's Mama phone was showing. Sorrow up with Ellen. They don't talk as much as dig.
wozigadzika pamusoro pesadza zvidiki diki zvisagadzika zvinodonha tunyama tudiki yeah. Wogadzika pamusoro pesadza wotora musuva wayo wangasara woseva mbiri because you live by yourself. If you live by yourself unogona isa musuva miviri nenyama mbiri kana udaisa zvingwa zvishanu nehove mbiri dzihove mbiri woisa nyama uko imwe nyama uko nenotsanga usafunga nhamo kana uchidya tonfara pazvipereke kana uchidya nyatsokudya sadza chinyatsoteera munyu zvazaitwa nemachiro. Are you present? Sanevangati munyu, are you present? Curry, are you present? Salt, present. Muriwo, present. If muriwo is not present, go back to your plate. Because muriwo is not present, grab muriwo. With your sadza, the sadza is holding the muriwo, but you don't take the muriwo, you leave the muriwo. The sadza is still there. Saita wara. Iwe. The sadza is still there, muriwo to join. Because you live by yourself. But here I'm showing you the advantages of being single. Now, if you are married now, you have to not then honey, could you please pass me some salt? Oh, don't forget your drink. Because there's too much sugar in there. You need to exercise. It doesn't really work, but just pretend you exercise to comfort yourself. I'm not going to have a big belly. I'm exercising. But deep down, you say no. Then comes you go back. Something. You look for tomato. Don't swallow it. Put it in the mouth. Now you need to look for chinyama chinema futa mbijana. A little nyama chinenge chinema futa, a little bit mafuta, not too much. Nyama chinema futa, chobatana na tomatoria. Then terera. Chichipinda umukano, terera. Hands up and in 6 months no sadza. 6 months is not sadza. When I 6 months is not but a bonde. I thought sadza. Yeah. You know I don't have good as not but a bonde. That then uturam suwama. This you can do even kuruzeva in gope anyway. The only difference kuruzeva in Bukadze sometimes your dog will be looking at you like, are you gonna finish all that? Without giving me? So I'm only got bonzo. Inyama is my bonzo. I'm not gonna bonzo gonna one. When you live by yourself, Toram go to Ako, can only muriwa, but you don't want to waste. You don't want to waste. Seba. Yeah. But don't do it from the stand or you know dampi or don't do it in front of girls. When the girls are there, even Torama Koko. When your woman is there, you want to impress, you want to pretend. These girls, they want us to pretend. Oh no, I think if you want, because you live by yourself, you should have to go to himself. But don't do it when there are cameras. No, don't do that. Don't do it again. Please. So, Faris also with a single, who's capable of Spenya Macarones, not semester. But what they do, don't forget to do Musika, Kui Komuvura, Sok Musika. What about you on 5? You continue with your line. Then, what are Mumrio food to a one? This time, not Murio, Nigasol. You made my night. This dinner is fun. Yes, this dinner is fun.
And it's not expensive. I'm telling you. You also listen, guys. Even for shoma, what you can do, you can mix the flour. Actually, plain flour, plain. British wheat cannot plain flour. Don't get self-raising. Plain flour. Sadza rinona kairori. Plain flour ne upu mixa. Kana ochida wozi matemba ako anenge akupera kana matemba ako akupera unopota uchiseva so uchabiki matemba wosiya tumatemba twako wakamirira mangu. So where are we tata babi wowombosera muriwo wako uchiverenga macomments and darling don't be watching. So kana sadza rako razodai so much wodini wodya. So if you look sadza rako riri kupera chinyararire kuno sadza rako riri kupera chinyararire wakaona kugona kudai haucharoori futi hauroori futi haufi wakaroora nyangu akati ndakuda fedzwa ndakuda uchigara wega uchizvibikira so nokuti ukaroora utanga izvo idya wakagara pasi mhani hey but ikachida zvako uchigara wega wongotora gumbo rako waisa pamusoro pewashing machine wakatarira live machikuti uchiona malove nemalaika Darlington wanonoka ndabika sadza 3 minutes bvunza vanhu vari apo 3 minutes. No, it was actually 2 minutes. And bye guys, have a wonderful night. I really enjoyed joining you. Bye. So vanoda kundihaya kuzobika mumba kwenyu abata kuita business man. Vanoda kuzobikirwa sadza neni. Ngobi andili poto andili unodarika vanhu tu. Todare munhu 130. So andabikirwa sadza neni mondihaya. Vana Grace varume hanzi ndatanga kubikira varume varume mbomirai tichakutsvakira vanobikira varume apa todambobikira musanzwe zvamutiri kujoka. Saka tunyamanyama twedu hatuperi kagozi twakangowanda utomboziva twakawanda seungukanda twakawanda tunyamanyama twacho twakawanda. Wononga muriwo apa pana ndei wononga woisa wotora kamwe woisa wotora musuwa woisa pasenta zanongambotsenga uchienderana ngutsenga sangara uchitora rumusuwa pakati anonzi madevelopmental skills atakaita kuti vana vaduku vatira vana vaduku taigwirana sadza taidya tiri 19 mundiro 1 saka tine skill rokuti ungona kutotora musuwa 4 nyama yakavanda kuno chisamuro ari kukangura nyama yakazorora iri kumatata sadza iroro rainaka iroro. Saka kune vamwe vanga vasingadzinge nhunzi muzimba kwedu kwakune nhunzi sterera kumba unogara kutovura mombe nenyama muzo saka nhunzi dzaizwana saka mama ndidzinga nhunzi saka suwanu mwana akabata nyama dzake umu saka anenge asingagoni kudzinga nhunzi mama kune vasingadi kudzinga nhunzi tumayani sister tonga tobva taisa nyama mwenyu musadla nyama yangu iri apa iyi musadla
toisa nyama yacho apa tuchidzinga nhunzi nyama iyoyo yanogona kupedzera isisipo tiende pamwe yazviwanewo because huku dzaitendererawo izo huku dzezvingori padhuze ipapo pamvidya nyama ipapo nekudya sadza huku dzedziri padhuze izo nhunzi huku chikumusha kana kuti chimwe chana chediri chiduku chobvako choya chichimhanya chidamhanyira sisi chobva chakava jecha jecha rupo sadza zvese sadza majecha ipapo manje saka usually mama aizoti musadya pasina rukukwe imi muvanenyu musadya pasina rukukwe because ukadya taigona kugadzika ndiro pasi so munokorodza ndiro dzangu imi hanodziziva ndiro dzekango zvadine ndiro dzekango muna ndina ndiro dzekango mai vaiva nerimwe dhishi ravo so raihopedzera vatenga madhishi akadai eplastic ndoda zvinhu zveplastic stereke madhishi avo nyamborikauka rikawa chero poto dzavo mai vevo vaida poto dzakadai so mwana wangu akapisa achibika mazai yaiya yakadogadzigwa yanga ine zvinhu pazasavo zvinoradza nemoto but kati pani yamboenda naye kumoroko unobika zvinhu zvika nezimvharo rayo kuti kudiba ende ndopoto dzedu dzokumusha idzi next time panoita zimbabwe ndinonoya nedzeblack dzeblack na mwanadzo ndambodzona muno muuk dzakanaka poto dzedza so what next pana nemubvunzo risati apedza sadza richipo pari zvino tatadzaita zviri muriwo wakawandisa kudarika sadza saka neno ndatoguta wosarasa sadza worichengeta woisa mundiro wovhara nechivharo sezvezvi woisa pamusoro wotanga kudya zvekupedzisira waguta manje wotanga kugeza maoko ako iro raenda kumusamu watiro rasiwa riraswe manje mangwana makuseni manje but guys ndiani umwane mweya wokuti kana ukasiya nyama mupoto hope hadziuyi hanzi sadza rakawanda pane imwe nguva yandaenda nesistem yekuti ndikasiya nyama mupoto hope hadziuyi umwe uriita kuri sei kuamerica canada but jokes aside guys zvimwe zvese zvazvo zvinganaka but drink yaenda kugadzira iyi drink ndoinona ona iri kubuda misodzi uri kuona zviri kuita bhodhoro riri kubuda misodzi bhodhoro ndazanganisa coca-cola nechi mountain dew vanga vari pano maiona ndaisa coca-cola mountain dew raspberry nobva ndaisa chii chimwe chazo neya yeblue yaya maiwe hayi zvinto zvonaka manje hedha ndeipi ako iwe hedha paweekend apa tati kumusha kwenyu hauna kumbovhura kana gedhi hedha vhuli gedhi vhuli gedhi yabona man so guys thank you so much ndadango ndikudze ndadzoka manje unongona chifidzo chachisovona kona ndebvu dzisina nyatsogerwa mushanzo chachakafamba chadzoka manje wogeza maoko ako right guys hanzi ndini ndaitomukira onyama nozo moyo wako ndinchiwira nyama tsitsi aivedu nyama indasiya mupoto izvo zviri ngochema hayo ikushama ndomuka ndichiwira tsitsi ukasiya nyama mudiro guys right kakitchen kachiri kadiki so saka so
ukanzanze yako chiunga pane riri kukunyeya uri kuti mfana yagona kubika mfana agona kubika handigoni kubika chii ndazoguta ndaguta so timbotsvaka nziyo dzokuridza no because wadya zvinhu zvinofutisa ka unofanirwa kutsvaka song yakuridza uchidzanadzana. Pana ane mubvunzo rapo? Any questions? Tinzwei. On here. Oh, no. What I'll do, I will not play because I will record a live in this YouTube. That was YouTube. Sandika says, Dana Master KG, what? Also, no one is of this and Zuka. So, guys, thank you so much. The Pharaoh Tandara named that Soka man. Just with a life can no Dambo Manya Pans, but Parune, to no Manya Pans, no Manya Pans, so that and this will feel bad. Plus, Sandaji water Sapera. Uno such wood, you such wood. Thank you so much, guys. Pana no Bunzer. Diana Nimbus. Now, Pana Nimbus. Morarabo. I'll put this, I'll cut it into this up on YouTube. Thank you so much.